ndobva ndaticheta padivi ndakuchichimirira kuti pamwe zvimwe chachichibuda mwana ndaona dumbu raramba richakafuta ndopandakamboedza kumupfanya kudivi ndobva ndachimuti chigomera paakagomera pakabva pabuda chewakuru pawakabuda chewakuru pakabva dumbu rake rakabva rati svata rakabva radzokera mukati ndobva ndatoona kuti hapasina chimwe chichabuda changobuda idatya asi inini ndakaribata nemaoko angu datya iroro kuti tizoziva kuti idatya ndakaziva musi iwoyo ndazoudzoka kuti wazvara datya Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Right, makadi vatsigiri vechivhitivhiti. Mukomana wamakatarisana naye anonzi Director Taps. Ndiri muno munyanga munzvimbo inonzi Nyamuka 2. Tiri pamhuri patatirega tisvike timbonzwawo nyaya dziri kunetsa mumusha umu. Vandakagara nawo pano ndiamai vechikuru nemusikana wechidiki wamuri kuona. Asi munyaya iri kutaurika iri kunzi musikana wechidiki uyu anga akazvitakura mumwaka wese wapfuura uyu. Asi mukusununguka wakasununguka datya ratinoti dafi muchizezuru. Chiregai nditange kukurukura ndisawanza mashoko angu ini ndikurukure namai vechikuru tinzwe kuti zvakafamba sei uye chii chaiitika. Amai makadii? Tinofara. Veruzhinji vangada kuzivawo kuti imi zita renyu rekutanga munonzani uye munoita nezvei? Ndinonzi Nyengeterai Mahwite. Ndiri mbuya Nyamukuta. Alright. Sekuziva kwenyu ambuya Nyamukuta, nyaya iyi ichitanga kuzosvika musikana achizosununguka datya kuzosvika patiri isusu nhasi tichitora nawo. Toda kuti murondedzere veruzhinji vangada kuziva kuti chii chakanyatsoitika kuti tizosvika patiri pano isu nhasi. Ini ndava zvangu ndiri mugadheni tichitosakura ndopandakaona mwana achimhanya achiuya tichidanwa tichinzi manyai kuno kwashata muzukuru wenyu waapangoma. Ndopandakamhanya ndikasvika aiwa zveshuwa akanga apangoma ndopandakamusunungurisa. Pandakamusunungurisa ndakashamisika ndichiona datya richibuda. Ndakabva ndaribata nemaoko angu kudai ndichiritambira ndakanyatsopfugama ndobva ndachibata datya riya. Handina kuziva kuti idatya riri kubuda asi ndakazoita zvekuona ndaribata ndobva ndaricheta padivi ndakuchichimirira kuti pamwe zvimwe chachichibuda mwana ndaona dumbu raramba richakafuta ndopandakamboedza kumupfanya kudivi ndobva ndachimuti chigomera paakagomera pakabva pabuda chewakuru pawakabuda chewakuru pakabva dumbu rake rakabva rati svata rakabva radzokera mukati ndobva ndatoona kuti hapasina chimwe chichabuda changobuda idatya asi inini ndakaribata nemaoko angu datya iroro. Alright. Ambuya, imi makanyatsoita make sure here kuti mudumbu hamuna chasariramo uye ndiapi matanho amakazotora mushure mekunge maona kuti iri datya rabarwa nemusikana? Inini ndamutarisa musikana ndakamupfanya kuti ndinzwe kuti muchine chimwe chinhu here chirimo ndobva ndaona kuti hamusisina. Ndaona kuti hamusisina ndakabva ndatora datya riya bva ndariisa padivi ndaridumhaidza negaba. Ndaridumhaidza kudaro ndakabva ndati vehukama vakanga varipo ngatiite mazano dai matidaidzirawo vanhu vemweya vauya pakati penzvimbo vaonawo zvishamiso zvandaona izvi. Ndo pakabva paenda kunodaidzwa mumwe muprofita anogara nechepedyo. Profita yapa akauya ndaakabva azotsanangura kuti aiwa izvi zvinhu hazvisi zvamwari izvi kune hushereketwa hwakaitwa pamwana uyu. Ndo patakabva tachizoti datya riya rinzi ripiswe. Parakanzi richipiswa parakada kunzi ripiswe rakatadza kutsva ndo kuchichitsvaga parafini nehuni dzakawandisa nezvikweshi kwakuchiritapidza ndo parakazotsva kusvika raita matsito. Zvakaoma. Munyika matiri kurarama mune zvinhu zvinoshamisa, mune zvinhu zvinotyisa zvatiri kudai kunzwa tiri pano panyanga. Chiregai nditaure navatete vechidiki vari pakati pedu. Vatete makadii? Ndinofara hangu. Makadii henyu? Alright. Tingada kuzivawo kuti zita renyu munonzani
uye mubva mangotaura nenhoroondo kuti zvakatangira kupi. Ndichakubvunzai mubvunzo wangu muchandiregerera. Zvakatangira kupi uye dambudziko renyu razoita kuti mushedze isusu tikwanise kuisai pamhepo muwane rubatsiro nderei? Inini ndinoitwawo tariro gwenzi. Ndakafambidzanawo nemurume wemunhu. Alright. Saka ndafambidzana nemurume wemunhu ndofunga takatora nguva refu. Then ndobva ndabata pamuviri. Saka ndabata pamuviri. Murume uyu ndakazinge ndakuzivana nemukadzi wake, but nemukadzi wake takakutaudzana mashoko. Saka pakutaudzana mashoko mukadzi uyu aigara achingondudza kuti iwewe siyana nemurume wangu. Ukarega kusiyana naye ndichakuendera kwa sekuru. Inobva ndachiti unondiendera kwa sekuru ani kwaunoti kwa sekuru. Alright. Imi muchitanga kufambidzana nababa vakataura here kuti kumba ndine mudzimai? Vakanga vasina kutaura. Alright. Asi nekufamba kwenguva nopi makazoziva kuti shasha inenge inechi? Ine mudzimai. Makazombofunga here kusiya murume uyu maziva kuti ane mudzimai kuti makatongoti hainini zvandatongowana jackpot? Handina kuzonge ndafunga zvekusiya nekuti ndakanga ndati pamuviri plus nekudawo kuchengetwa semunhu ndisina munhu anondichengeta. Alright. Ndo pamataura pamuchiti makazoita makakatanwa nemuridzi nemudzimai wacho. Alright. Taurai tinzwa ndei? Saka mukadzi uyu akabva anditi ndaukuendera kwa sekuru musunda gore. Ininiwo ndobva ndati enda ndichifungidzira kuti pamwe zvinodi kutaurawo semunhu zvinopfuura. Alright. Handina kuziva kuti achaenda. Ndaingoti kungotaurawo kwemunhu semunhu pamwe anenge angorwadziwawo saka zvinodarika. Alright, pamada kubvunza futi. Mune pamuviri makazvitakura zvimwe kuma 4, 5 months, 6 months. Ndonzwa mamwe madzimai anobva kuenda kucheka up kuskani kuchichi. Pamaenda kuskani mainzi mudumbu mune mwanai kandi mune chii? Pandakaenda kuskani ndane 6 months. Kuskani vakanditi mune mwana musikana. Alright. Saka zvichireva kuti imimi makazotanga kuziva sei kuti ramazvara idatya? Makaziva musi uyu here wamakasunungutswa kana kuti? Kuti tizoziva kuti idatya ndakaziva musi iwoyo ndazoudzwa kuti wazvara datya. Ngazvakoma. Alright. Panenge ndakubvunza futi ndepekuti nyaya dzose dzaitika namai gaita kutoti mai guru kureva kuti ndiye anga ari muridzi wemurume ushu. Mune matanho here amakambotora mushure mekunge mati mimi masununga datya, makazombokwanisa here kutaura navo kuti vajekesewo maonero avo kurutivi rwavo kana kutaurawo nababa ava? Mati makaenda kwa sekuru musunda gore kuti zvimwe mungamboendawo kwa sekuru musunda gore mbonobvunzira kuti zvingava zvakafamba sei, uye dambudziko razoita kuti mimi mutifonere tizoendesa kuruzhinji rweZimbabwe nderei? Chii chiri kuitika pamuri pari zvino? Ndakataura nababa ndichiti vataure namai guru avo. Vakati izvo inini handina zvandichakwanisa kuita nekuti nguva yandakakupai kare ndichiti siyanai nemurume wavo. Saka izvozvi zvandina chandichadzoka kumashure. Alright. Saka dambudziko rava pandiri nhasi nderekuti ndakugeza kasingaperi. Kutogeza kwekutanga munhu akutobva kuzvara. Dambudziko rapo. Ngazvakoma. Mimi makambozama here kumbotsvagawo sekuru musunda gore nerweseri kuti mbokurukura navo maudze kuti ndini nyakushinwa uya ndingakumbira rubatsiro ngoti pamwe vahose vanogona kuramba kuti ini handidi, asi makambozama here kumboendawo kwa sekuru musunda gore nerweseri? Handisati. Alright. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondosubscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibandora.
Vani na chibondora tete.